Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuwa rochitatu mumwedzi uno wakakunguruma. Nyasi chamisa kubudika ari kureketa iye akati ndikuzviziva kuti vanhu vaneta nokumirira asi gorambai makamirira nokuti Mwari vanotirasa kwai ipapa zviri kuitika ndezvokuti ndiri kugara kundogara asi ndiri kugara ndichiita kuti ndiunganidze vanhu vanozoita kuti tiite hurumende yevanhu tikaiti zoona kuti zvinenge zvitekera sei. Ipapa wamwe wasingamufarire bachamisa iwo agotoreketa kuti atanda kupedzera vanhu nguva achindoti God is in it palibe chiripo. Ndikaitione kuti zvinenge zvitekera sei. Tamirira ipapa kuona kuti vanhu vaachange vainawo mudhuze mache mbanani tigoona kuti zvinenge zvitekera sei. Chedu kuramba takaringa tichikunyepai mabuja kuti zvinenge zviri kutekera ano papi. Faith Zaba arara futi pokarema ndiwe mujere nyasi kwaino mutongi kwanga kuribe magetsi saka ndandiribe kuti ndizonyora zviri pamutongo wangu wandoda kumupa kuti wandoti aiwa ndakumupa mutongo wokuti asi ndichazokupai mapepa omutongo yacho mangwana kana kudii. Zvonyika yedu zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Tinenge tichikunyepai mhanduwe. Nyasi uno dandemutande radokera wamwe vari kufara kuti kwaita gwirei agotengera vanhu ZANU-PF motika dzinosvika 300 chaiwo womuCentral Committee. Kuno kwazoburikapo kare tagwirei uya achinzi atandanisiwa kubisiwa imomo muCentral Committee macho vaichivenga andoti iwe wakapinziwa muno zviribe kuitika zvino kuno chiburika muno titange tapedza isu tozokunyepa kuti chiuya ndipo munoona kuti pano zviri kuitika. Rekai tirambe takaringa chedu kuziva kutoti iwawa aiwa ndodzomudanga-ribodzi dzomudanga-ribodzi dzinotungana aba kuita kwese kwavangaite kwavanenge vachiita chivhirangwe chavo asi zvedu zvonyika aiwa palibe chisvini ipapo. Tinoramba takaringa hedu kuti vanenge vachiitikaidza sei nyaya yacho tizokunyepai. Wamunangarwa ipapa waita kuisa wana mutongi wasere kuti wagopinde kudare rinoringana zvowabasa Labour Court pachirungu. Waisiwawo kwaindi Ziyadhuma Garudzo, Bianca Makwande, Rodin Mzeisi, Evidence Ganesi, Clever Tsikwa naMotion Jaravani. Rikaiti timakorokoto waisiwawo tizoona kuti zvinochinja chere ugaro noubasa hwevanhu kana iwo waakusenza. Nyasi nyika yese yanga iri murima mhanduwe wendo huno rikaitione kuti zvinopera muchechere ndoko kutanda bagore rinozviitika izvozvo kuti nyika yese inondoenda murima. Ipapa wozesa wandoreketa kuti pano zvanetsa zvaita kuti magetsi aende kubva ana 2 dzomasikati. Rekaiti goringa kuona mhanduwe wagotoreketa wakati dzimwe nzvimbo dzaanawo magetsi asi dzimwe dzatiba dzaanawo obva waziva kuti pakaita kunyangariwa chaiko kuzvino. Tinoramba takazviringa hedu kuti zvinenge zvina nopapi chaipo tichikunyepai. OCVR avo vanoita zvokunyoresa dzimotika kuti dziboye manhamba nokuziva kuti muridzi wayo mbani nokudii wari kuti kuno vanhu vakavabira zvinhu zvavo padandemutande kuno kuwabirako wagotanda kufonera vanhu wachiti iwewe kadhi rako uya utore kadhi rako asi tanda wabhadhara $50 noiko keshi uchibhadhara mari yacho kana wabhadhara tobva takupa kadhi rako rinhadziwe kadhi karo rezinesi mhanduwe rokutyaira dzimotika. Idi zvakaita kuoma apa munotoona kutoti tirikuita kuitisiwa nokutoti ipapa ivava vari kuti $50 ndiwo $50 pokare ari kureketiwa nehurumende wachiti kana uchida kuti tikuburitsire kadhi tipe mari yakati zviri pamutemo chaizvo kuda kubira vanhu zvakadando kakadhi ikako kanganzi kanoita $50 apa kwamazuva ano kanopera basa mhanduwe
vanojairira vana ava. Obed Mpofu adzingiwa anodare kupurazi raSipo Malunga roEsidhakeni. Tikuti makorokoto kuna Sipo Malunga zvakatora nguva ende zvinorwadza kuti mari yanga aisa ipapo achida kurima mapuno yache atorima mhanduwe amirira kukohwa. Wakauya ana Obed wakati isusu tiri oZANU-PF bhogobhogo ndokupasa kwedu kusenza kwedu mhanduwe. Zvakaita kuoma chaiko. Rekai tindofara kuti azobisiwa heno manje kuti achazozvibvuma chere kana kuti achaita zvomusoro wache hache kuti aiwaba ndikuzviterekera bazvomureketa nodare renyuzvo. Kwai anonzi Jonas Tigere anga akabatiwa achinzi aichera munjanji ari kuchera goridhe mhandiwe kuita chikorokoza. Apinziwa mushishi. Kwai makore 5 ndo aakugara mujere. Makore 5 chaiwo. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Toramba tichiringa hedu kuti zvirikupera sei. Apawo wanoimba wari pasi pozimura wagotanda ipapa kutoti aiwa polisi reNcube ngaabisiwe nokuti aimba vhaka akabatiwa nomhosva yokuba. Rekai tione kuti zvinopera muchechere izvozvi. Panenge pane nyaya apa. Tinoramba takaringa hedu kuti zvinoenda nopapi tichikunyepai. Kanzuro reguta raHarare yaita zvainokona mazuva ese kuenda kopaza mhanduwe. Kwai ipapa nzvimbo inonzi Ngezi Restaurant inochita basa rekubikira vanhu zvokudya yadhiritsiwa kupaziwa chaiko mhanduwe. Kwai nyaya yekuti yange iri kusenza iribe mvumo yekusenza. Pano zvimwe zviribe kureketeka apa. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinenge zvipera sei asi pano nyaya apo. Tinoramba takaringa kuti zvichapera muchecherei kana kuti iwi. Mapurisa wari kunzi wari kuita basa fani. Kwai ipapa maingidziro waita vanhu vawasunga mumwedzi 3 yogore yokutanda gore rino. Kwai aingidzira vanhu vasungiwa nozvikamu 33. Apa munondoona kamazuva ese mapurisa arindoburika ari tabata mbavha, tabata wanombanje, tabata wanobhurongo, kana kuriko kusenza kwaari kuita. Tikundoimba kuti wanosenza zvisvino kudari kubata kaiwa ana Maisani noabiyache kana iwo ana Chatunga wari kubatiwa sozaiwawo wanofanira kunge wakaita kusungiwa chaiko kusvino. Rekai tirambe tichiringa hedu kuona kuti zvinosvika kupi. Apawo tiri kufara kwaburika kuti kwai kuruda kuwakiwa muzinda unochokuita nokufundisa vanhu zvomutambo unonzi pachirungu National Sports Academy kubhindura. Kwai wapuwa mari inoita $50 million emari yekuAmerica, $50 million pachirungu noAfrexim Bank kuti pawakiwe izvozvo zvikone kubatsira nyika. Rekai tione kuti zvinoitika chere. Charamba takazviringa kureketa kuno. Rekai tiringe dzirikitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa akambotedzera Ramaphosa David Mabuza kwai ati ndichazvidaba abweka mhanduwe atoita kufukara chegani. Tikundoti mweya wacho uzorore murugare. Anga ane makore 64 asara mwedzi m'bodzi kuti asvitse makore 65. Tikuti mweya wacho uzorore murugare ipapo. Ukuwo ari mukuru watongi D Mulambo kwai ndianza aendesiwe zita rache koita mutedzeri wamutongi mukuru wokuSouth Africa mhaya. Tikuraika mbati chiriti makorokoto. Rekai tigoringa kuona kuti zvichapedziwa zvichiita sei. Kambani yotekeroti iri kunzi yabvumirana nehurumende yeSouth Africa kuti igopinze vanhu mabasa, vanhu vanosvika 18,000 pachirungu. Kwai vamwe vanhu vari kufanira kutoriwa papa vanhu vakamisiwa mabasa kuvanhu vaisenza kukambani yoposvo mhanduwe yoPost Office yomuSouth Africa. Rekai tigoona kuti zvichaitika chere izvozvo. Zambia kwai yagonzi dare ravo remakurukota rabvumirana kuti riendese mutemo unozoita kuti varairidzi vari kuda kupinda muchirairidzi wese wanyoresiwe bvunzo mhanduwe dzokuti wazikane kuti wari kukona chere kupinda muurairidzi.
Zvakaita kunyangaritsa izvi, rekai tione kuti zvinosvika papi, asi zviri kurwadza chaiko. Tiri kufara kuti kwai Angelique Kidjo hanzi ndiye munhu wokutanda muAfrica achaisiwa pane inonzi Hollywood Hall of Fame. Kuti makorokoto, rekai tione kuti zvinopera mushechere kana kuti zvinosatani mukati ipapo. Tinoramba takazviringa. Mutungamiri wenyika yeEthiopia agoreketai kutoti aiwa kwai dhamu guruguru riya rikusimudzira Ethiopia, Grand Ethiopian Renaissance Dam pachirungu, kwai rapera kunadziwa, kuwakiwa, rakushanda zvakanaka. Rekai tichiona manje kuti wachaita sei. Zvaramba takaringa zvedu kuti zvinenge zvinano kupi. Pari kuringirwa kuti pagaiwe magetsi masvinu mazhinji ipapo. Wakazvikona izvi. Toringira kuti Congo DRC wachaitawo tusvinu kuti wanhadzirirawo Inga Dam rikufanira kuti ripe magetsi. Haiwa, nopa munhu wese magetsi, techiripe kana simba rokuramba tichiita basa rokunetsana nomarasha kugaya magetsi edu. Vanenge vakundotipa iwo kuCongo iwawo. Rekai tizvione kuti zvinosvika kupi kana zvikakoneka. Tapinda. America kwaiyatiyo kuno mumwe mukuru bazi ronyika dzopasi rese reUnited Nations ari kuramba achireketa kuti vaIsraeri ngavaipinziwe mushishi. Kwaianzi naAmerica ngaachibisiwe abve ipapo nokutoti zvaari kureketa aiwa patinozvidaba. Rekai tione kuti zvichaitika chere, zvichaperera papi. Tinenge tichikunyepai zvedu. Asi nyasi dandemutande radoka rakabheuka mhanduwe, kubheuriwa nonyaya inorwadza. Tsaona yagwarasha wakomana wairi womhuri ibodzi, Diogo Jota pokari naAndre Jota. Watisiya wakomana. Tsaona mhanduwe wanga wachibhururuka kaano motika, idzo motika dzinozikana kubhururuka dzidzi. Aiwakamu dzawagwarasha wakomana kuno wasiya mhuri ipapa. Zviri pechisvino. Rekai tinoti mweya yawo izorore murugare, tichivimba kuti wamwe wanhu wasara wanenge wachifundawo kuti zvireke kugoramba zvichizoitika. Takadaro kwanyasi, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.